Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hatisi kumira ende ticharamba tichizvitaura kusvika zvapinda munzeve dzenyu kuti aiwaka vanhu ava imbavha ende vari kuba uyezve havasi kuzomira kuba kusvikira vabva pachigaro handitika. Saka panapa ndine nyaya kune vakaona live stream ndaitaura kuti sewiki vaenda kukinya vakanoona mukuru wekukinya vachikurukura nyaya dzakasiyana siyana, but pane information yatozobuda zvikanzi kutoenda kwavakaita kukinya ikoko vaitobuda negoridhe ende pavakasvika havana kana kumboita sei kana kumbosechwa. Vakasvika vakatomirirwa nepolisi nemota vachiti VVIP. Pandatanga kunzwa audio ramabhunu ndikati uyu haasi arongoramba achingotaura nyaya dzekunyeba, but ndazoita research ndasangana nevideo clip riri kutaura kuti bebi inini ndiri munhu mukuru, hatiende kuimmigration isusu, mota inenge yakatimirira iyo plus vepolisi iyo. Pandabatanidza inini zvinhu zvangu zvese ndoita zvokubatanidza madotsi, nyange ukandipa 4-5 mavideo akasiyana ndokwanisa kukubatanidzira kuti zviite chinhu one or kuti zvimake sense. Zvameka sense kwandiri. Ndabva ndafunga futi gold mafia vachitaura kunzi havakwanise kutengesa goridhe kunze nekuti vari pasi peshamo, vari under sanctions. Saka goridhe iri vanotsvaga nzira dzakasiyana siyana kuti riite sei ribude munyika. Vandaona kuti iyi ndiyo iyo one nzira yekuti goridhe ribude munyika mawanaya. Saka ticharamba tichizvitaura, ticharamba tichizvifumura kusvikira zvapinda muropa, kusvikira zvapinda mubrain dzako, kuti ukaona sewiki achibuda pasocial media unonzwa kusvotwa kuti imbavha iyi iri kuba mari yenyika. Iri kuba mari yenyika. Munofanira kuzviziva. Ukaona Mnangagwa achibuda futi woziva kuti vakomana vatiparadza vanhu ava, hanzi namabhunu vatishatira. Vakaipa. Tinozoseka zvedu timbopedza zvedu stress, but mbavha imbavha nditika. Right, ndisandapinda munyaya yangu ndisanda kuratidzai mavideos aya. Ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dzauri kuona dziri kubuda pasidzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number, ipapo toita sei todzifambira handitika. Hapana nyaya hombe kwatiri, hapana nyaya diki kwatiri, tinongodzifambira dzakaita sei dzakadaro handitika. Ende panapa ndine mashoko ari kubva Caleb Just Investment. Aiwa vari kutaura kuti tisu ana mazvikokota vekugadzira roof, tisu ana mazvikokota vekutamba nemapuranga handitika. Ungade unoda mafitted kitchen unit, ungade unoda kugadzirwa ceiling yako, ungade unoda kuisirwa matiles, zvese driveway vanokusota handitika. Saka bata nhamba dziri pascreen idzo wotaura nevakomana kuti vakomana, ini ndakanzwa kuti ndimi vanhu vacho muri kuita zvinhu zvamanje manje, toita sei kuti ndite sei ndiwanewo imba yangu ipere. Exactly, vanokupa madiscounts ekuwanda, madiscounts ekukora, ndo pavari apo muHarare. Right, rega tinzwe audio yamabhunu achitaura kuti pane information yatabata. Vakomana veintelligence vari kutitaurira kuti hanzi wiki Chivhayo paakabuda panzi akabuda aine matanzi egold. Hanzi akabuda ane matanzi egold akabuda nawo. Ende akanzi haafaniri kucheswa kana paairport.
ende ndege yake ichino akanga akamirirwa nemota dzimwe dzepolisi ikoko achinonana naRuto, because Ruto kauyo ane linki kuAmerica. Saka gold rakanzi rakatengeswa naRuto rinoita mari, rinoburitsa mari yakawanda. Vana veZimbabwe makaurayiwa brain. Then atengesa gold rakadaro bva kuti ningipa ningi motikari, vabva ikoko vanobva vane mabillions, vanobva vane mamillions. Gold racho rikutengeswa nderenyi imimi? Ini nyika ikai ndichaifira zvangu. Akana vamwe makaramba, ini zvangu nyoka yemabhunu ndatsidza kuti ndiifire, ndisunungure vana veZimbabwe, ndatsidza kuti ndiifire nyika iyi. Vakomana varume vari kuba mari apa, vari kuba mari than never before, zvamusati mamboona. Varume shuwa Chivhayo anoenda nematons of gold kuenda nawo kuno paRuto kuti vakomana vake vaende vanotengesa nhingi, obva anopiwa mabillions. Mari yacho iri kungoenda muhomwe dzevanhu zvadzo, maindividual. Nonsense. Right, muri kuzvinzwira kuti hanzi inini nyika iyi ndichaifira. I think inini namabhunu tiri togona kutongoifira nyika iyoyi. Mawani ngatisakangano egwenzi rePhytomed riripo ende rakazara harisi kupera. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukada kugeza system, aiwa gwenzi rePhytomed riri kushanda. Kana uri kuZimbabwe bata nhamba idzo dzakanzi Zimbabwe idzo. Kana uri kuSouth Africa wobata nhamba dzakanzi South Africa idzo. kuSouth Africa unotaura nemusikana anonzi Koni, kuZimbabwe unotaura nemusikana anonzi Nyari. So right now let me show you the video raseweekneo vachitaura kuti aiwa baby takatomirirwa tipinde kuimmigration uko ndekwembombera, ini ndiri munhu mukuru ndinopisa. Pakashata baba, pakashata. Nyamba zvaari kutoziva hake kuti akatakura ukoshwa, akatakura kurema kwenyika. Komanaka rikatinzotaufa waiona mota VVIP yatomirirwa apa, unokona nepolisi kapa saiti taura zvoku zvokutaura izvo. Ndiri munhu mukuru kwezviri akuzati atende kuimmigration, zvinongodhindwa tiri mumotikari takananga uko. hanzi ndiri munhu mukuru, mirati panzwe futi pava. Waiona mota VVIP, that's the car iri kunzi VVIP iyo. mirirwa apa, unokona nepolisi kapa saiti. Let me just go back a little bit so that you can see the police car. Okay. Iyo mota yemapurisa iyo. What's so special about this young man here? Kuti anomirirwa nemupurisi paside. Taura zvoku zvokutaura izvo. Ndiri munhu mukuru kwezviri akuzati atende kuimmigration, zvinongodhindwa tiri mumotikari takananga uko. Mazvionera mega mozoti tinonyeba tinoita se ari kutaura kuti munhu mukuru haaende kuimmigration, haana kana bhegi rinovhurwa kana anything chinoitwa, angofanana nanhingirikinu anonzi anu muprofita wenhema uyu munomuti aniko Hubert Angel weGod Mafia uyu. Ndiye mumwe munhu aibuda straight pavidhiyo tichitomuona achitotaura achiti number one, mama ndoita sei, achifona achita dzungu, omva azozviramba. Pane zvimwe kazvoti tinenge tichida kusaiza vanhu kusvika palevel iyoyo, but isusu hatimire. I think ndofanira kumboita revisit the God Mafia documentary rari, tombodzoka naro tonyasoriongorora futi, nekuti handioni kunge rakapiwa nguva, handioni kunge documentary rari rakapiwa nguva kana takanyasoitwa review iripo. I think I have to bring it back, totanga kuanalyze tichiona kuti zviri kufamba sei uye vari kuba sei vanhu ava. Mawana chinhu chihombe chatinofanira kugara tichiita, chatinofanira kugara tichiziva, tofanira kugara tichiziva information, because kana tiine information tine simba. Even Bible rakataura kuti vana vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo. Kana usingazive kuti hauzive unenge utori problem sevanhu vekuzanu PF. Ndine rimwe vhidhiyo randiri kuya naro revakomana vari kuita munamato vachimoka General Chiwenga. Ini namunoti in support of General Chiwenga, ini handitorina kana basa navo, but I mean support of change, kuti vanhu vapinde. Vari kutaura kuti 2030 kwatakabva kwaMugabe ndokwavada kutidzorera futi. Ndiri kuya naro vhidhiyo racho mozvionera mega kuti ukashaya zivo
ukasaziva kuti hauzive watodambudziko munyika kunge masupporters nevanhu veZANU-PF. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.